Yeah, tashika ugrenora son of the soil watidzorera futi kunoku. Last time takauya takapa 20. This time tadzoka futi tikupa futi 20 kuglenora. Zvaitwa na son of the soil straight out of Wolverhampton, UK. Saka kana pana anokwanisa kunamatira vanongotinamatira program yedu enderera kumberi. Atina matera. Sitare ni baba ari mwana komana nemwana mucheni. Tinotenda Mwari baba wamasimba ose mangwana naane shongo kurama. Ndiye mwana wevhu ishwangu tenzi paro chirudzi chedu chechishona. Pachirungu hanzizvo son of the soil. Tiri kumutenda Mwari baba ari kumusoro kudenga. Muwedzerei padai kutapudzwa ishwangu kurama. Aramba aine moyo unopa ishwangu tenzi. Pane zvose zvaanodai kufunga ishwangu tenzi nezvaanoronga zviri pasi pemoyo wake. Imimi tinokukumbirai Mwari baba ari kumusoro kudenga kuti muve munomutungamirira ishwangu tenzi. Maoko ake aropafadzwe ishwangu kurama. Ndiyo iyi mhuri yadai kuungana pamusha uno ishwangu tenzi. Tinokumbira Mwari baba ari kumusoro kudenga kuti zvovagogamuchidzwa zvipo ishwangu tenzi zvadai kubviswa nemwana wevhu ishwangu kurama. Tinomutenda adai kurangarira kwaakabva ishwangu tenzi. Tinokutendai Mwari baba ana masimba ose ishwangu kurama. Uyezve tinokumbira mukombe iwoyo ishwangu tenzi pachirwere chiri kudai kutekeshera munyika yeAfrica. Ugone kupfuudzwa ishwangu tenzi muchichengete semachengetero amakatiita ishwangu kurama. Chirikadzi nherera nemheta makumbo zvirema nemapofu vakazvitakura vose tinovaisa mukati memaoko yenyu tichiti muzita rababa neremwanakomana neremweya mutsvene. Amen. Munaitwa nini? Maimwali. Maimwali. Munoti chine zvamaitirwa sana. Tinotenda nezvatiitira. Mwari amukomborere. Paari kubisa papo Mwari agowedzera. Vashoma vari kufunga asi tinomutenda nekutifunga. Ndonzi Sisichido representing Mbuya Chibanda. Tinoti Mwari amukomborere son of the soil nezvaaita aramba akadaro asaitire isusu chete aisire vanhu vese kuti nyasha dzichadururwa paari musingaperi. Ndinoitwa Gweja nomo. Tinoti kune mwana wevhu tinotenda nezvavaita pawabvisa ngapa Wedzera. Ramba wakadaro usaitira isusu ramba uchiitira nevakawanda. Tinotenda. Gogo. Tinotenda baba ntukaite mwana. Wale uzinonga malisho kunja kupatia mwali watu malipo. Ndigo gwana. Matala starini. Nalo ereni. Ereni amachoro. Amgwagwa. Munoti chikone yamaitira. Guru shaitwana mwana wewe. Mfungo kuti zvinedwa nawo. Aiwa ndinga mukomborere ngasina kushakadaro. Tinotenda yaitwa nemwana atenda vakuru chembere dzakadzikungonetseka totenza vazikuru maningi tini baba vaSerina. Ndini Mbuya Nyagano, ndinotenda mwanangu basa risa uri kuita kurangarira kuti musha kune variko aiwa tinozvikudza tatenda zvikuru nekuchifunga kwauri kuita ikoko. Mwari awedzere pawataputsa. Ndiri Ambuya Chavheri, ambuya venyu, ndiri kutenda chaizvo kuti dai Mwari akupa makomborero akawanda machengetedzwa muri ikoko nekuno tichichengetwawo. Mwari ave nemi. Handina hangu zvizhinji, handisi kunzwa zvakanaka muzukuru, musashushikani. Mwari ari kutichengeta, muri kutichengeta. Dananai ikoko muchitsvangana maZimbabwe. Ngavaitewo sezvavari kuitwa pano. Makadi ndakamirira Mbuya Madenyika. Tinotenda nezvataitirwa nemwana wevhu. Todai Mwari wavaitira zvidhafu-dhafu zvirambe zvakadaro. Tatenda. Tinotenda son of the
vhese nezvamatitira ndiri letu inoumba. Thank you so much nezvamatitira. God bless you. Tinotenda zvaitwa nezvesoro ndinoitwa mai ndikura ndakamirira pakukura. Shoko rinotaura kuti kwako unofunda kugamuchira. Mwari vazoropafadza maoko ako nokukuzora mafuta anokosha. Nokuti ndizvo zvinotaura shoko ravo vazokurangarira asvita. Thank you very much. Tinotenda Murehwa Brown. Tinotenda nezvamatitira. Wedzera Kuyuti man. Ndabasi ndini ndakamirwa mbuya sikira tinotenda nezvamatitira nhasi. Tinotenda ndini Nyado. Maita basa mwana wedu. Zvirambe zvakadaro. Musagumire ipapo itirai vamwe vese. Tenda. Ndini Tandiwe. Tinotenda mwana wedu. Dai Mwari vakuwedzera pavatapudza. Usaitire isusu chete. Kasi uitire vazhinji. Mwari vakuropafadze kuzvizhinji. Ingoti dai Mwari vakukomborera. Ndoitwa mai nhundu. Tinotendawo nezvamatitira. Murambe makadaro, musaitire vamwe vanhu asi murambe muchingotirangarirawo. Tinotenda. Tashaya kuti tokutendai sei. Murambe makadaro. Makadi ndiri machikirivhawo. Tinotenda. Tinoti maita henyu matirangarirawo isu mhuri yokwachikirivhawo nekusiyiwa kwatakaitwawo naamika. Ndakamirira mhuri yaMika Chikirivhawo. Tinoti muitirwe nyasha zhinji, murambe muchingokomborerwa. Tinoramba tichakunamatirai kuti Mwari akuichengetei muri kure kwakadaro. Ini ndinonzi mai Nyamaropa. Ndinotenda nezvataitirwa nemwana wedu. Ndinoti Mwari ngaakuropafadzei, awedzere pamatapudza. Tinotenda maita basa. Ya, kana pane kamchwanza ngotimbira karwiyo kamungotimbirawo. Hanzi pana gugu wada kutaura. Pane umwe wataura. Pamusoro sangano utsvene raMwari. Inini ndinotoshaya kana mazwe kuti nditenda naChrispen naPaul. Kuti ndizive kuti vakazvifunga sei vana ivava. Vana takakura navo vakaberekwa tichiona, tikagara navo tichiona, tikagara navo naamai panapa. Ndofunga ushamwari hwangu naamai Jamu, vana ivava vanozviziva kuti wanga wakamira sei, wanga wakakosha sei, vana vanga vakakosha sei kumba kwangu. Ndoti kazhinji pamwe vaiuya vachirara kumba kwangu kuvana ivava. Saka handisi kukwanisa kutenda Chrispen kuti nyasha idzodzi dzakadurirwa kwauri sei, kuti uite sei. Uve unorangarira vanhu vari kumusha, isusu vanhu nhando vari kuno kuZimbabwe. Dambudziko redu ndofunga munoriziva, makabva pano kuno kuZimbabwe nekutambudzika. Muchishaya kuti vana meita zvipi. Ivo vamwe vana vadiki vari kuno vari kutambudzika. Asi mimi makakwanisa kuti mubude. Iye zvinezvi gogo Jamu nasekuru Jamu havasisipo pano. Asi muri kurangarira kuti kuZimbabwe kune vabereki. Handigoni kukutenda kana kuti ndataura newe pafoni handizivi kuti ndotaura newe kuti kudii. Minamato yedu yemunhu mumwe nemumwe ari kuno muZimbabwe muno muGlenora anofanirwa kukunamatirai kuti Mwari akuitirei zvakanaka. Awedzere ipapa pamuri kutapudza. Hakusi kugona kwenyu Chrispen, kugona Mwari ndio vari kukushandisai. Saka munofanirwa kuziva kuti Mwari ndiye mukuru. Tinongokunamatirai. Imi muchitinamatira naicho chichirwere cheCovid chiriko. Tiri kungonzvengeswa hakusi kuchenjera. Imi hamuna kungwara. Kuri kuuya vana vakawanda vari kubva ikoko vachiuya kuzovigwa kuno kuZimbabwe. Muno muri kufa vanhu vakasiyana siyana asi hatina kungwara. Mwari ari kunzvengesa Zimbabwe. Akuziva kuti vana veZimbabwe vane dambudziko. Ndinoti hangu akomana Mwari akuitirei zvakanaka. Awedzere papa pamuri kutapudza. Ndapedza hangu vanangu. Tekutendai Jesu munoshamisa, munoiteminana nezviratidzo. Tekutendai Jesu munoshamisa, munoiteminana nezviratidzo. Imi munoiteminana nezviratidzo. Tekutendai Jesu munoshamisa, munoiteminana nezviratidzo.
makaite munana nezviratidzo Mad people. Idine ndangotendo vabereki vauya panapa nekuungana kwamaita nechikafu chamapiwa naCrispin nemukadzi wake Teresa indira nzvadzi yaTeresa saka tongotinda nechikafu chamawana nebasa rikuitwa nevanhu ava ndangotaura kwajamu tichienda machirenje nakwachirenje kuti tinotenda aihope mafarawo nezvamaitirwawo zvishoma zvamaitirwawo izvito aihope vangotendawo akusibise ngazvirambe zvakadaro musabatsire vamwe vareka pane vamwe vari kushupika futi mabatsiro futi